Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Masika mukati menzvimbo dzematare dambudziko renyuwa mukungu wakamishainidza chingai pese pamapinda kuti monda kuvaka musha kunoparara uyezvo nekune mutauro uyezvo mukati medzinza rekwenyu rinofuwa zvisinganzwisisiki. musati makutaura sekuru ihongu kana kwete, asi muchapiwa mukana nenguva yekuti muchabvunza nekutaurawo zvamunoda kutsanangura. Zvinotendwa. Zvapera kudaro mukati memusha wekwenyu maitwa chikaranga makarika chikaranga chaibatwa mukati memusha wekwenyu changa chakanaka, asi pari zvino chachekudeura ngazi, chachekudeura ropa. vanhu mukati memusha ndopandiri kutaura kuti vari kuparara zvisinganzwisisiki. Vanhu vari kufa zvisina anotsanangura. Zvakunetsa mukati memusha wenyu kuti anopona ndiani kana anorarama ndiani. Mhaka imi vanasikana mukati mubate chakanaka hapana chinowanikwa, uyezve mune kuti muri kurarwa nezvinhu zvamusingazivi kuti zvabva kupi. Chero muri kuhope. Pete kuhope chero nemasikati. Chero nemasikati. Zvinouya zvichikuitai mukadzi. Kana ndichibhodoka munonditaurira kuti ndiri kubhodoka. Pinzva henyu makasununguka. Mudarira sekuru shumba nyatsosunungukai, musazvibate kana kuda kutange makabatikana. Sunungukai. Nyange ukatarisa upenyu hwako mararamiro uri kuita une mupatso neupenyu hwevamwe vako mukati medzinza. Division kutaurwa. Hamuna kubatana mukati memusha wekwenyu. Asi chiri kundinetsa ndechekuti unovatiwa nezvinhu zvausingazivi, mwiri wako ukorwadza pauri uri mutenda mukati menyama dzekwako. Utori murwere. Asi ndinongoseka zvangu, asi chandinoseka ndechekuti mwanangu uine mubvunzo zvako ndipeiwo. Kana mune chekutsanangura nemubvunzo pane zvisina kutaurwa nachangamire, bvunzai. Asi zvataurwa zvisina changamire vanozvipedza. Zvavasina kutaura bvunzai. Mapakupi ndime kumasvingo. Ndima mchirasika rasika. Ipo uriyo masvika kuma6. Chaitika njokuti ndadzika paroad apo. Munhu atondidzikisa anga ari right. Asi kuti inini pandandichitarisa pandandakapihwa pacho ndadzokera kuchikoro. Right. Okay. Mubvunzo. Hanzi bvunzai henyu kana mune mubvunzo, asi zvataurwa zvisina changamire vanozvipedza. Bvunzai zvavasina kutaura nezvichemo zvamuinazvo. Aini chichemo chandinacho nasekuru, chichemo chekuti chekuumbigwa imba yangu yakaputsika iyi ndo chandinacho, nekuti Kanzwa ndangoti mubvunzo basi. Ngoziva kuti ipa yakaputsika. Ndatopedza mataradhina ndabvapo. Handizvira kutanga ndasanga kutaura. Wamuchada kuvaka imwe. Aiwa changamire. Ini ndina panzwisisa. Zviri kunzi hongu kudzinza rekweta hativake misha ichi machingai. Ndazvinzwa ende ndinobvumirana nemi. Asi chandiri kuda pakuputsika kwemisha apa ndepekuti uyu wapedzisira kuputsikawo ndione una mufu wagera pa. Ndanchishuviro yangu ndeyekuti iwoyo kana muchikukwanisa mundivhenekere kuti unogona kuzoumbika here. Hapana imba. Ndopandoti pajekeswa kwayo. Hapana musha. Ndataura
zvandataura ndakatotanga kutaura ndini ndikapedza hapana chinyi musha musha kureva kuti hauchaumbika futi musha uri kunzvimbo imwe chete kwauri kudiwa asi Iko. unogona kuedza kuwaka rimwe divi masahu harichada wakaputsika musha muri kupanzwa musha wakaita sei wakaputsika wanga uri wechingano pechipiri asi kuti chanyaya kundinetsa ini sekuru ndechekuti munhu ndandisina kumutadzira mera taure changamira taura henyu hanzi mhepo dzacho dzakatokura taura itinzi chii chakaitika chakaitika ndechekuti munhu akangotanga kuenda kumwe vamwe vakadzi tsikani yatoti inini handichada chikonzero chii hapana zvakaitika ndosaka ndakaona kuti idzi dzinenge mhepo idzi kuti ndirambe ndakagara hazviiti saka munoti nezvataura sekuru zvadzi musha uyu hapana shuviro nemwoyo ndizvozvo asi vari kuti vachitarisa kumhepo musha hapana ndizvozvo hapana zvekuzviita mwoyo ungarwadza asi chekuita chacho panenge pasina mami nevana vangani handiyeyo kutanga aripo ndine 1 mukomana mune mukomana futi handiti orit titombomisa emba handiti pane imwe asi imimi mungata orit fambako mune rimwe redambudziko rimwe rasara futi rashuviro yenyu pano ndoda kuti zvese zvipere munhu angabve kumasvingo kungofambira imba chete nedambudziko randinaro mwana uyu panga ari mudiki mazamu angu ndaiti ndikamuyamwisa aioma kuita kunge hachina mukaka kutoperegwa nemukaka saka ndakambofunga kuti kuda mapiritsi andiri kushandisa aya ekudzivirira asi ndakazoona kuti kwete hazvisi kusvikira ndatanga kumutengera mukaka pandakapedza kumuyamwisa ndoko akatanga kuchibuda mukaka manje kusvikira namanje anotobuda mukaka fanika pandanda kuuya kuno anga achiita kuvava kuita sokuti ari kudhonzerwa kusvikira ndisvike kuno vane mazuva mangani vachihira ainechi makore ane 5 years mukaka uchingobuda kubva ipapo kusvika namanje uri kungobuda ero changani nyaya indandairi vakarangu hongu changamira munhu achitaura nyaya yake sezvamakurukuri ari kuita ndiri kuinzwa nyaya yakurunditsananguri asi pamwe pacho toda kubvunzwa wangu mati munerizve nembe unosvika uchinzwa namamukuru ndoda kubvunzwawo zvangu kuti iye koimimi muri kufambira dare iri dare ramafambira tataura tikarinzwa tikariisa apa asi tadzokazve pane rimwe dare riri parutivi dare riri parutivi hongu makanopinda mukati memusha mukarurwa iyi nyaya ingati isiyei hatingapomere mukati memusha wamakarurwa kuti ndo wakaunza dambudziko iri dambudziko remusha wenyu nekuti makanga makapihwa murume wechikwambo sekutaura kwadandiita kare hazvingaiti chero muri mumba imomo maitadza kana kuvata nemurume wenyu pamhasa muri kuzvinzwa muchimurambira ndimi iri hatingaise dambudziko rekuti apa pakamira pakadai isu tinoenzanisa toita murungu wakadai nekuti imi makabva kumusha kwenyu muine dambudziko ramaa makaturikwa dambudziko ramaa makaturikwa nderekuti murume mukati asangane nemi kudai haagoni kusangana nemi naa nekuti imi ndimi mune muri pamberi kupopota mavanzwa ndimi munenge muri pamberi kuburisa murume munzira dzaada kufamba nadzo nemi ndimi unozviita murubanza
mhosva yenyu nevedzinza renyu muri kuinzwa here. Ehe, saka hatisida kuisa murume uyu mukati kuti ndiye ane chipomero kwete. Padare pano ndazviramba ndimi honzero yezvinhu izvi. Zvinhu izvi zvichibva mukati mehama dzekwenyu. Tichipedza ipapo ndopandada kubvunzwa hangu pekupedzisira kuti ko murume wandiri kuona uyu ndiani. hanzi mumwe asiri uyu ari kuonekwa nachangamiri uyu ndiani? Uyu ndiani? Uyu ndiani? Ameno ndizvibvunze uyu ndiani ari apa ndiani? Pandakasiyana naye murume wangu inini pane umwe munhu wandakafambidzana naye ndiye ari kubvunzwa. ndasinganzwisisi. Saka pandakafambidzana naye pacho inini mumwoyo mangu chokwadi chaicho sekuru inini pachangu imba yangu ndo yandaida. Saka ndaingoti kana ndikawana mukana wokuti ndiende nasekuru ndichaenda. Saka ndosaka ndaichipusha kuti ndiuye kuno. Uyu ndati uyu ndiani? Shamwari. Ishamwari. Mutumbo wake munoziva zvaunenge wakafa nevangu. Makambobvunzana here mutumbo? Ndakabvunza asi ndakazwa kuti anzi mupamombe. Ndanana mupamombe. Ndiani ndovandakubvunza. Muri kutaura nyaya idzi. Pedzezvo ndimi makaputsa imba nemongo iyi. Nekuda kwezvakagara pamuri zvisingadi kuti muite imba. Muri kuvanza zvakagara pamuri hazvidi kuti muite imba. Munongoda kuti mupemberedzwe muchienda. Asi nhasi ndichazvibvisa. Ndichazvibvisa. Zvapedza kudaro makafunga kuti munogona. Ndobva manitora uyu munhu wandiri kutaura kuti uyu. Pane kwamuri kuona kwazviri kuenda? Zvakabva zvangodzokera. Zvakanga zvamatizira kumurume wenyu. Zvaya zvakadaro. Hakuna kwazvakasvikazve. Handitorina handina nokuti inini wacho pachangu ndaifunga kumashure nokuti maitikira zvakaita nemaitikira anotoita upenyu hwacho. Unongoona wega kuti woga une maziso unongoona wega kuti zvakasangana kuti ndini dambudziko. Chinonetsa dambudziko rangu ndoriziva. Kuti dambudziko rangu ndoriziva kuti pane zviri kuitika nokuti hazvisi nomaokuti ndiani kana ini mudzimu ndingada kuvata nemukadzi anondinyima asi ngadi kuti munhu unofane kurwanya magokora yamwiwa asi munhu dzimwe dzenguva unokwanisa kungorota kuti zvinhu zvipai zviri kuitika. Kana ukazoenda kuhama pane pandakambotaurira hama dzangu ndiri kuyamwiwa asi unongoona kuti vanongoti ana matai. Vabereki vapenyu? Baba vangu ndo vakashaika, mai vachiri vapenyu. Sako mune vakoma vaningi nahanzvadzi? Ndine vakoma ndinopesera munhu. Saka ndovamuri kuti mukavataura dambudziko kuti ngatingonamata? Zvakafana nepachitaurwa nasekuru vachiti unorwara. Ndakatotaura nongoti vamwe vacho vanokupa nhamo taura nemunhu uyo anokwanisa kukubatsira. Pandotaura nemunhu uya hongu vanhu vanokuudza iti muri muroindi vanani? Hakuna here ari kukupomera iwe kana kukunongedzai? Ndovananiwo? handisati ndambonzwa kuda kana vachingotaura muchizerezero. Azvifamba zviite mbiri. Saka ndachitaura nditi ndomarotbad pavanondipa nhamba paya pandozotaura nemunhu uya ndingashidawo makwati. Ndodzoka kwavanondoti munhu uya ati zvakati. Vanobva vati hausi serious. Mari iyoyo shoma shoma ndewanga watoenda. Asi handina kubatawo maoko andinoshanda.
saka ndopaundoona kuti kubatsirika kune vamwe kana kuti ndikawanawo vechipostori vanobatsira ndogona kutaura naye nhasi agotondiudza kuti dai mangwana uzotaura nini mangwana wendichati mangasei maswera sei achadai kusvikira zvongopera zvakadaro. Saka maiti kuti mukandifonera ndakasadera foni mbva matoti zvatanga futi. Pakuti pane chandakanzwisisa nokuti ndakatanga kutarisa zvamaita ndakangozviudza kuti munhu anowandirwa nokuti handina kutotanga nhasi ndakatanga gori rapera ndichitaura nemi but ndaigona kuti ndatotaura nemi mugotonyarara saka dzimwe nguva ndaigona ngotonyararawo asi ndakazoitsa aiwa ila ndinyarare keni mira ipapo ndipapindure alright inini munhu uyu mira anoenda kubasa kwake ane mhuri ane vana vandaushandirwa zvapera ipapo imi kana manzwa kuti imi vakuru vantaura kuti anzwa manyika neanotsvaka chimbuzi ndiye anotsvaka sango rekuti unoitira papi ane mazvana ende mapedza kuti munotsvakira papi futika zvinoda zviine gwara gwara renyu ramuri kutaura apa garisa vakupa mumwe munhu mhosva nokuti pari zvino kudai so handiti mazuva noti mazosvika kwandiri dambudziko renyeni ramunoda ndiri kubatsira rose hapana rinosara muropanzwa hakuna dambudziko rinosara ndokuribatsira rese ende musasimuke pano dambudziko irosina kupera maribata here riri kutaura musasimuke pano dambudziko risina kudi risina kupera rinofanira kupera rese masvika patsime tichari kurukura ndokukuzivirayi basi matara aperera pano ndizvozvo saka muri kurarama seiko kumasvingo chachitika kuti gore vhiki yakapera ndakabva kuSouth Africa ndichiuya kuno nenyaya yekuti mukomana wandinaye ndaida kutora mukomana plus pane nyaya dzaiitika mumusha wainzi baba vanoda kuvigwa patsva saka pandakauya ipapo ndaibva kuSouth Africa ndokubva ndauya kudaro ndopavakaita zvavakaita vachiti vari kuviga baba patsva ndopandakauya kuno ndauya kuno ndobva ndabodzokera ndakataura nemi ndakakufonerai foni yangu ndakaifonera iri kuprivate ndandisingazivi bhosi ndaifonera baba wovi iri kuprivate ndandisingazivi kuti pandakazoda kuti ndikufonerei ndaigadzira havanazobata ndomba ndadzokera ndakataura nemi ndandava ne3 days nobva mandipinda ndobva ndaona kuti pamari yandinayo shoma toto gaindimanye ndidzokere futi ndobva ndadzoka futi saka pano nezuro ndakasimuka kuSouth Africa makuseni ndikasvika kuno kumaniko kumarira muchifamba aiwa ano pakanaravanza sekutaura kwaita changamire pano ndipo patsime kana ndozva kuti mune zvakawanda zvimwe zvokunetsai mukati meupenyu hwenyu pamunezenge maakurongedzerwa midzi mubva mataura ipapo vanosara vachindiona handitika vanondiona ndiripo kwamabva kure uku musazokangana musara muchindiona handitika tisi pano kana zviri zvaizvekuroorwa izvava ndini chakurourai handitika aya tinotenda chaka ndini chava. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV